Bhuku rokora maningi Bhaibheri. Chikorekore kandiite kutaudzei ndakakutaudzei kuti chikorekore mai manje tiri kunyora Bhaibheri sanyowa zvidonyowa zvinyowa noyawe nendeya kuti makanyowa muye kunzii musavanangara vasiya kwamuri varisimira dehwere hwai mukati ari mapere ari mapere anopunza ati madzibaba nhengi vavo shuwa ivo vana vaitawo paye vaye kuti havaende kuchikoro yamufanira kusaenda kuchipatara malaria munoiziva Anofira asi mosquito ano iye andai kutaudzika ruma munhu mushe mushe kuteka unopenyu wetaura kuti kuri kuziva kuti anzi havaende kuchipatara mm. Madzibaba nhengiyoka zvidooma zvamunoita so nendeya kuti kana nanhasi so ndiri kunzwa miri wangu kusisimuka kunzwa kusewa so kuti kana riri bhaibheri denyu hako kudaro ndakarikwadabura yese manhenge kuna genesis kuna svika kuna zvakazarwa kuyo hapana pakambonyiwa wanzi musaendese vana kuchipatara mm. vana ngavaende vasina nanga wadzidzo zvakare nendeya kuti a e i o u kuti uverenge bhaibheri kuti Mozisi akagongorera tsvimbo padombo, mvura ikaburika, vaIsraeri vakagukaira vakaguta. Zviya kuburikidza nekudzidza. Saka uchamaipfimbika vana musivachengetedza kunge fanike mashanje kwakazangarari. Ii, ini ndanzwa kuchaiwa.